Vachibhatani handiti vakashandiswa namai mazowe kuseka mazepe chawira umwe achisekwe. Zvakamboimbwa nasisi ketina chaitemura chiye chaitemura chave kuseva. Ukambe kutoita guys. Alright, saka tsamba yanyoregwa vachibhatani natete Mildred inoti tsamba kumuzukuru wangu anodiwa muzukuru Mr. Chibhatani. Ndinotanga ndichiti kukurukura hunge wapotswa muzukuru. Chakawana Mr. Mazepe chishambo achisekana. Ukanzwa anoti COS iwe tiza neupenyu hwako nokuti pamberi apo pane achati dhii negotsi. Akadiko mudzimai wako wemapepa izvozvo ari kuchema pamwe Mwari akunzwengesai zodzo renyu riri mberi. Manga mati regai tipinde tisvotese tete Mildred. Chokwadika kisimusi taitodya tese kuno. Mwari wengoni inga vana vatambudzwa naimi. Saka hanzi suspension ikupera rini uye yaiva yeiko. Matsotsi awanda mwana wehanzvadzi. Kune vakatomirawo pamutsetse izvo kambani paribe kwakadiwa mboedza kuna ketina anania pamwe ungapinda. Zvakaoma sisi ketina hero basa. Hoyo Chibhatani akanganisirwazve namai mazowe. Musakanga mokutarisa video yatatanga kuisa apo yekuti COS harina hours. Mukomana anga atochata muchato wake. Zvino izvo zvimereji yacho hapachina kwaichaendaka nekuti vanga vagadzirira kuti vakachata umwe wosara achitevera. Zvinorwadza moyo. Sisi ketina kwanzi vatore Chibhatani. Uyu Chibhatani hatinyanyomudzura hedu tsitsi nekuti ndiye aiseka mazepi paya achiti mazepi uchaendepi. Aipapo iye achitaura izvozvo anga atopromiswa COS achishandiswa kuti aseke vamwe asikazivi kuti wake musi unosvika hapana musi usingasviki. Hanzi mazepe kumbira mamai mazowe ruregerero. Hezvi ndiye akutungana namai mazowe. Imi kani.